Right, good news. Abatwa manje. Iko zvinezvi muri yeZimbabwe munhu wese ari kufara because of this current situation. Now zatiri kutambira panapa muri yeZimbabwe that made the suspect in UK triple killing arrested. 45-year-old man wanted in connection with the murder of his wife and 2 daughters in the United Kingdom. He has been arrested in South Africa. Khanyisa Chuma was apprehended in Kingston, Johannesburg during a joint operation involving the South African Police Service Organization Crime Unit and Interpol. Chuma is the prime suspect in the deaths of his wife and 2 children under allegedly fleeing the UK following the killings. While investigators are yet to release details surrounding the murders, the case has drawn significant attention in both the UK and Zimbabwe. South African authorities are expected to work closely with their British counterparts as investigations continue and possible extradition proceedings are considered. Vanenge tokana vapedza kubata uchidzokera uchinotongerwa kwakaiparira nyaya yacho iyoyo ndo nyaya iripo muri yeZimbabwe. Inyaya dzinodadisa, inyaya dzinofadza kwazvo nekuti chiya zvinonetsera ndezvekuti munhu achinge apara mhosva yakadai so haafanira kusiyiwa achienda anodzidzise chii kune vamwe vachazoona, nekuti vanhu vachazotanga ngofunga kuti saka tichangopara mhosva totizira muSouth Africa hazvizoshande zvichidaro manje. So muri yeZimbabwe ndo nyaya iri panapa yandangondiuya nayo ndakakubatirai. Murume uya wabatirwa paJoburg paSerap ndo paabatirwa ende inyaya dzinofadza kwazvo kuti Interpol yanga ichirova basa rayo chinyararire nekuti vanhu vanga varwadziwa. Nyaya yacho ungori kungoti kwangoifunga soka akomana unosara wakungonzi varume imbwa nepamwe pari unnecessary. So unoziva kuti nyaya yacho ingoti kangotaura kuti ngonzi varume mukuona zvamunenge muchiita tarisa zvaita mwonyo wautoti kunge you are one of them, you are part of the Greek face yeyo zvinova zvinhu zvisina kunaka vedu. Haiwa zvinhu zvakadai so izvi kaizvi atidi zvinhu zvakadai ku UK iko kugarisana zvakanaka komana atidi kuti zvinhu zvizosvika pakudai so ukaona zvinhu zvichiri kuramba don't force things. Siyanguva ichiripo. I understand kuti vanhu vakawanda vane masituations akawanda. Vamwe ndo maCOS kunzi wakaendeswa neCOS remukadzi zvikazodii tozviziva tozviunderstand, it's part of life. Zvizhinji zvinosangana nevanhu ende vamwe vazhinji vari traumatized nezvinhu zvakasiyana nemasituations akawanda. Vamwe ndo vari kuti even kana anenge achiitwa onyebera kunge ari kuda kuregerera munhu hakuna zvakadaro komana musapretend as if zvinhu zvapera. Hakuna munhu wemurume anoti chero akanzi achiitwa obva anyebera munhu kuti ndakuregerera kunyeba ikoko unozongotanga kumuka zvinotanga kudzoka because murume ndo masikiro akatoita zvotanga kudzoka chete musystem unopezera watouraya munhu kana nyaya idzodzo zvakawanda zvingangokonzeresa. So please guys musazowanikwe muchipfurawo nepakadaro nenzira dzakadai so hadzina kunaka. Saka ndangoti ndingopfura nepanapa ndichingokuzivisai kaupdate kekuti mufesu aita sei abatwa. Dzimwe dzatakutotaura dzatongano zvakangokosha kuti mungogara mangoziva kuti ndo update iripo. Bye bye.